Zvainzi magitari ndiye urombe. I think ndoku kwakabva nyaya dzacho kuda kwekuti vanhu havade kuupgrade kuti varambe vachienda kumberi. Ende moziva kuti nyaya dzekuti urombe dzakatangira papi? Nyaya dzekuti urombe ndosati ndambotaura kuti vanhu vesungura vakawanda hatina kudzidza. Issue iyo anozonyatsoibata. Urombe hwaibva pakuti munhu wese akaberekwa akabuda panyika akafema ane natural talent yekuridza magitari. Haana kumbogara azofarira chikoro. Because airidza kagitari kake saka vakapedzisira vari vanhu vaifudza mombe. Mukafollowa history munhu wese anoridza live music kunyanya yedu yesungura iyi. Noti yekuzodzidza kuchikoro haiwa. Yedu yesungura haana kuenda kuchikoro. Akafudziswa mombe mumaraini. Ndosaka izonzi ndiye chirombe. Because munhu aizotiza chikoro achinobata chigitari chake chegaloni. Achichakakuridza. Nobva zvanoshaya kuimpawiwa. Kuti mwana wedu zvari kuda tomuita sei. Saka zvaizongoregedzwa. Saka munhu aizonosvika 30 years kana 20 years. Ega paendo paita kuzonodai kuti uzonzi dembo akutoridza. Atorekodhawo song yake yakunzikwa akutanga. Saka munhu akangonopinda muupfumi asina experience, asina knowledge yazvo. Munhu ane chipo but haazivi kuti chinoendelwa sei. Chipo anacho asiruziwa hapana. Chipo chinacho vanhu vesungura handidi kunyepera. I salute them. Vanhu vesungura vane zvipo baba. But havagoni kuhandle that talent kuti talent iyoyo igone kucreate income yakarongeka inoitwa sei. Saka chinoramba chingonzi chirombe. Ini ndakazonoziva kuti okay hatina kuenda kuchikoro zvedu but ndogona kunoenda kucollege ndonodzidza magitari. Ndopandakanodzidza zvinhu izvi zvandiri kutaura. Alright. Magitari mamwe chete atakadzidza nechirombe aya anogona kutokorevhetwa akatoita business. Vanhu vakatopona. Saka isusu takanokuwarira pakuti tine zvipo vanhu vesungura but hatigoni kugumira kumanager zvipo zviya kuti zvitibhadhare zviende kumberi. Ende pakamuka manager aroda kumanager vanobva vamulimita voti gumira apa ukuchisiya. Eyo utaona kuti uri kuziva because chinonzi manager kusungura hanzi kuziva maposto anoridzwa. Kuzivana nachipazi. Wozivana nana Mudhara Mukamburi yako, nana Joyce Center, wozivana nana Mudhara Chiwas ku South Africa, wozivana nana Mudhara nana timu yegiri ku South Africa vaya. Sisi what promotion. Iwewe ukazivana nevavo. Right, wa manager. Wa manager wangu bozi kuzivana nevanhu vaya. Saka uchapinda management nenyaya yekuti uri kuzivana nevanhu vane maposto ekuridzira. Saka uchanzi chigumira pakuti ragidza pekunoridza. Kumwe uko. Usadawo ni manager kuti mari yangu yacho yazoshandei. Usadawo ni manager kuti ndofana kuswera kupi kana kuti kana ndasvika pashowa ndifana kubuda nditsvaga mari doro kuvanhu. Kana kuti tsvaga mabhebhedi panapa. Ndino kuti vamwe varimbi vahombe kana kuti vadiki vavo manager anofana kusvika pa level rokuti ko tichika chaenda kupi. Konzi tamona chipinda ngadai ane kamukabhebha achinda kadai. Konzi apinda nepapi motikari yafamba sei. Tototera nemota kana drive kana tasina mota baba. Tokuona wakatopaka pane kamuka lodge totopinda paya tototi please. Atikuita izvozvo. Tauya kubasa. Buda imomo. Hande kubasa. Manager anogona kutozviita kuna artist. But kusungura unobva ufaiwa kana kutorowa. Okay. Manager ane simba rekutotaura baba I manage you, I want to build you. Handisi pano pakungoti saka pakuzonobirana mari vachibirwa nemamwe manager vanenge vazotsvaka anenge atoonekwa kuti uriona uyu ndaenda kumusimudza but arega nditorowa mari zvangu shoma iri kupinda nditorowawo yangu kana ndakuche iye ajera uchaja 400 US ndakuchaja 1000 totora imwe yacho. Ndozvanozoitwa because hausi kuda kundipa manager ekaka. Ndizvozvo. Saka ukabvuma kuva flexible. Wogona kumboti unoziva basa iri chimbonditungamirira tione chimboita tione. Okay, mari dzacho dzauri kunde dzangu uri kundipa mari iyo semuridzi webhendi 30% ndo yako imwe mari percent yakati ndeyebhendi iyi iri kusara iyi ndechikwama chebhendi iri kuenda kubhengi rebhendi kwakutonovhurira bhendi akaundi baba rekuti chero pakamuka tsaona bhendi rinogona kuti kavha zvinhu zvaro. Hakuna kuti munhu afa otozonzi vanhu vatozoita mudeme kuti anoenda kuchipatara kana kunomurapisa. Sungura nemazikaniro anenge achiita mabhendi aya nemari dzaanadzo wotonzwa kuti munhu arwara kana kuti atofa vanhu kushaura kuti todinai tiri kuita mudeme kuti ninga aende kuchipatara but bhendi richitozikanwa kuti nembiri nemari. Sure. Saka unofana kuzvibvunza pakaipa tine basa ekuti imagine DJ musati mapedza ndataura kuti kuridza kusvika kwaedza baba ndokumwe kwaita usungura inoita kunge yakadhapwa. Bosi munoziva here kuti DJ mukaswera makagara pamashops ime muchiita mushamarari zvamaita basa renyura munogona DJ tiwani ndakatoda director wangu ari pa vachitora mavideos muri pamashops right.
muchionekwa nevanhu everyday muri papa unoruza first day vanouya vomira vachikuona vamwe vachipa madhola but ndikudzei mukaita 1 week muri pano vanotanga kuti chii dzinoswera pamashops adzakapererwa hadzina dhiri saka mafanzi esungura aneka kunopureza vanhu achiti maartist esungura akapinga bhozi vanotidzira kusvika paedza but ukavati tichipa $5 havachadi hatibhadhari $5 pasungura why because sungura yacho ine level rokuti vanotidzira kusvika kwaedza kusvika tisingachaide saka sungura inonopedzwa nenyaya yekuti patinoenda kushow kunoridzwa kusvika kwaedza zvekuti vanhu vanosvika pakuneta nayo nati osvika oridza 30 minutes oenda kureva kuti vanhu vanosara vane nzara naye saka acharamba achitora ma2500 pasame posto iwewe instead yekuti uwedzere mari inobva yatodzikizwa bhozi mafanzi anenge ati natiwo ndo atisati tanyatsokuona mudhara mudhara chimbotidedzerawo natiwo nhingi wewe baba hataneta naye nenyaya iyo yekuti vanhu vanoda kuridza kusvika kwaedza kuti chiko kuda basa here muri kuti vanoridza mamwe mazhanirasi havade basa here zvekuti mimi unoda kuridza kusvika mangwana kwaedza zvekuti munhu anoenda kumba kunorara odzoka osuka mapleti makuseni odzoka uchingoridza makuseni kwako kuda basa here zvekuti uyu aridza 30 minutes muri kuti hade basa here ndokubvunza kumana wesungura ndiri kuti uyu aridza 30 minutes akaenda kumba muri kuti kuvenga basa here ndoridza nevanhu vegospel baba pamudhara manyeriko kunongoridzwa 30 minutes chete mamwe magospel artist munoona yanoridza yaya toridza maushipesa ane chindo magitara takadzidza tongonoridza 30 minutes baba wotopuwa 250 wotenambo pamudhara manyeriko keko notoridza baba 20 minutes wotonzi mudhara 140 yako uchienda kumba mwanangu izvozvi waridza 20 minutes then mumwe oda kuzoridza kubva na6 svika mangwana na8 uchiridzira vanhu vamwe chete ndiudze kuti vamwe vanhu vamwe chete vavavo vangazoda kukudana here chero vakakudedza vanodzikisa mari yayo votanga kuti tine 500 bhozi vanoda une chido nemagitara saka inyaya yekuti saka manager pakati pane manager na promoter zvakamira sei zvinhu zvakapatsanurika here zvakasiyana here zvinhu izvozvo kuna anonzi masponsor baba kuna anonzi mapromoters kuna anonzi manager saka zvinhu zviri 3 izvozvo zvinhu zvakasiyana zvatichada kuzokava tichitaura nezvazvo let me just talk about the manager because ndakambotaura nezvake promoter sponsor vanhu vakasiyana vana chipazi vese vaya vakatosiyana nemunhu anonzi sponsor tosaka muchiona panenge pakanzi chipas promotions ndipromoter iyoyo kozoita sponsor anogona kuti dj tichkachi zvinhu zvauri kuita ndiri kuzviona you are doing well uri kushota chii otongotenga zvinhu zvenyu mimi otanga otongoti ita zvauri kuita promoter anoda maprofits from a promoter akauya kwauri ari kutsvaga mari newe saka chipas achakudedzai mati sokuunganzai kuti muri kune cup clash yechipas promotions but mfana wangu ndichakupai $100 madance artist mese takupai $100 pagedhi pachange pachipindwa $1 asi makaona kuti munozara sei kucup clash kwanenge ari mawani saka zvichiitika artist akwanisi kurana chinhu chabhozi havazive connection yekuti pa yana diva yeart sounds iya kana ichita 5000 havaiwane mari chipas anenge anayo mari iya plus anotopiwa asina kubhadhara bhozi anotozikanwa ndi promoter saka achanotora stage ye venue obhadhara pa ye mari dzecho dzogona kusvika 15000 nemari yake zvausingagoni kuitayo saartist saka ndi promoter otichiwai muridze but ndichakupai $100 maartist mboyai mucrash unchamupa benz yodii obva ita cup clash mozara madhola baba anenge apinda nevanhu vamwe nenge vakazara kune vari pasi mukakalkulata mari yanogona kutokusvikira nearly 50000 inenge yapinda sapromoter anobva anopa maartist aya $100 yasara ndeyake ndipromoter then sponsor ndiye anouya kuna tichikacho kuti makamera ako aya laptop yauri kuda ndeipi uda generation ipi ndoda yakadai kumakamera kuti zvauri kuita zvepodcast yako zvinoda drone here kuti kanotodiwa kanotombotendera kachitora maangles kanoita mari ndipe budget handitoda kutombenda newe mari yako yawataura budget iyi but ndikuda kungoonawo manager wangu achada kuzongoonawo kuti watengere zvinhu izvo because ndikufarira zvauri kuita manager utozongoya kuti zvesho dj watenga zvinhu zvezvo mautotanga kutopusha chinhu muneye ndisponsor ndo basa rasponsor hapana chaanowana sponsor ungatozonomutendawo kana wafarisa anongokubutira zvinhu for the love yokuti I'm supporting the art but promoter manje anenge akatonzi chichi promotions yokusouth africa vava anotodedza japresa odedza wingidi ova udhumanisa vari tuvakadai obva atiwo japresa
ndichakupa 10,000 US. Ungidini ndichakupa 10,000 US. Okay. Ungidini naJabreza chero kuri kuti pane mabhifa avo. Azvina kana basa. Ivo vachangoti ndanzi ndichapuwa 10,000 totosangana kupi? Ikoko. Saka vanhu vanogona kutofunga kuti yarongwa kana naJabreza naUngidini. Ungidini naJabreza havatozivi kuti zviri kufamba sei. Chavanongowana vanongoti PA inofanira kunge yakadai. Management yatabhotaura yeye. Right. Ichaenda newe sound engineer wavo waJabreza naUngidini achaenda kunocheka kuti stage yakamira sei, yakakura sei, lighting iri pastage yakamira sei, pastage pacho panokuika masteps acho akarongeka here. Okay, ko nzvimbo yacho yakakavhika here, ine malevels here kuti oti kaimbira apa. Okay, ko vanhu vedu vemakamera vachange vachitaura. Alright, ko indai munoudza kuti makamera achange achitora vasa distributor kana kubudisa mafootages aya kana mavideos aya anofanira kutanga uya kwatiri ozonobuda ari under page raJabreza. Management yese kuita izvo amungoburitse mega promoter okay watidedza watungana but mavideos asako iwo yako imari magate takings handiti usazoda kuti mavideos afuti ndako kuno market futi zvinhu zvako ndi managers andaura sound engineer waJabreza akunoenda nemanager anenge aripo zvakachiongorora okay achitaura nemanagement yepromotions yauti half down yedu makatipa nditi musi weyakati yakauya tikukumbirawo mutipe imwe yacho yakasara ka nhasi ndo musi weshow chitipesera yakasara tibve takwira pastage kana musati matipa mari yati kukwira pastage ndo zvatakatenderana panenge pachitori naAffidavit pakatonyorwa zvese agreement yakatonyorwa yakandotori nezvidhindo zvepolisi movha matopiwa balance movha vaenda pastage takatenderana kuti ticharidza 1 hour. Okay. Ndobva ndaenda kumba. Asi kana mafanziwo azotikumbira tikunowedzera 10 minutes. Okay. Kana promoter wada ndiwedzere mamwe hours wese imwe 10,000. Span levels zevanhu anoramba kadi. Saka promoter anobva osangana nezvinoda management yetu kwaJabreza. Jabreza apa anonzi taurai namanager wangu. Uona level racho. Yeah, right. Jabreza anoti garene nemanagement yepromotions achitutaura saka toshanda sei uda mari. Avatano plus vatombotaura naye vanogona kutopedza show vasati vatombotaura naye ende Jabreza afika akanobvunza promoter kuti mamupa mari manager aiwa ndoziva zvangu zvakarongeka ndine percentage yangu inofanira nguva yakakwana pato manager chichaja zvinhu zvese arikutoziva pane percentage yake pane percentage yebhendi ma250 yavo peshow pane percentage yetransport yekwadzorera kumba kana vane mota dzavo mafiwewo pane zvese zvakavhiwa zvese saka promoter apedza kuita show yanaungiti achati $50 VIP, VVIP 150 kana 200 US. Ovati ndombera tikudawo $20. Mova mapeka. Mozara. Jabreza opowa 10,000 yake. Ungiti opowa 10,000. PA yobhadharo. But pasara mari panogona kurohwa mari inosvika 200,000 US pa. Yeah. Promoter wesapa ndokusimuka kunoita mapromoters kuti aramba ari kuwana chipazi vachiita vakasustain chinhu achienda vanenge vachitori futi nemanagement saka ndo promoter then sponsor ndowanda kutaura wewe then manager wangu ndowanda taura wewe asi sponsor panguva yacho atori namari kusungura vanofungidzira manager anofanira ane mari nemamwe noti sungura chete ine mamwe mabhende iwayo kuchirungu ikoko vane kamentality kefunga kuti sponsor anofanira kuti manager ngave nemari manager munhu baba ane data rekurana kambani kuti bhende rako iwe togona kuti converter into a company inogona kutopinza income almost every day yobhadharira bhende redu every month chero vasinaenda kushow inini ndogona kuzviita. Okay. Saka ndiri kuti manager iyoyo akapiwa room ndiye anoita izvo zvati kutaura okay promoter afona muri kuti muda Jabreza munogona kumita marequirements edu here okay manager Jabreza mukwazi kutaura naye namba dzakautodzwana chero zvakatsvaka sure basi dzitoriko but dzinotonza ataura namanager wangu atombocho kuti manager achadiveta maplatforms angu mungu Jabreza ndiye angaswera ari paYouTube here achida kupromota zvinhu zvezve aiwa saka kune management inotoita izvozvo ende zvatovasustaina zvaita tiwande kumberi saka that's the manager that I'm talking about hazvinene kuti ane mari here kana kuti ana mari anofanira kungobvuma at least wedu ngabvume kungomanajeka anotsvaga munhu ane experience ane knowledge nekuti music band rinogona kuconvertwa into a company say rotorana rotopinza income akasiyana-siyana anobva kwakasiyana-siyana hamungowane mari neshow kana muchiita zvemusic aiwa munotodzura-dzura mari kwakawanda promoter akauya izvo atachitaura kana sponsor hafani kunotaura newe seartist anotonzi promoter auya but I talk to my manager aiwa ndoda kupa mari uvati no it's okay I like that
tinotofara kuti muti support, and I'm very, very happy. May God bless you. But may you please talk to my manager. Here is my manager's C number. Just talk to him. Everything chaunoda kuziva about me, manager ari kuziva. I'm inindiri busy zvakanyanya. Urikuona apa karara kumbanga manager utonzi makati unza izvi manje akashipapuzaka ari kuperforma South Africa, angari kundubai last week. He's very, very tired. Okay. Urikuona manager ari kugadzira nyaya dzese obva vagadzira zvekuti ndingatenga imba kwakati vachigadzira image artist kuti areme. Alright. Unoziva kuti maartist anogona kutonzi atenga imba kwaSpindale, mumwe atenga kuBorodale, ndunge yuti ane imba iri kupedzisa kuvaka kupi, vachitongotaura zvokugadzira vachigadzira level kuti vozoti saka iwo hatiri kuona uchifamba netsoka uri kuzasi kwakati pe ndosaka munoona Wingy D pari anoona ugoni kungosangana naye mutauro moti chii chikuitika pepe kana paanogara chaipo Wingy D respect yake haisisiri kuti ari kunyagona kuimba. Aiwa akanzwisisa zvati kungotaura chete. Pamwe pacho gona kumanager kusvika palevel rekuti Wingy D haufaniri kungofamba pese pese, haufaniri kutaura nezvemhuri yako, taura nezvemusic yako, haufaniri kutaura nezvekwaunogara. Isu tichataura zvekuti Wingy D ane mota 50. You can't talk to me. Chero hangu ndiri Mazingwasa wangu andataura we. Chero hangu ndiri Simon Mutambi. Ndoziva muri kuziva ndiri kurira nditori netumota twangu ndandatenga undarere. But no. Any straight. I have a manager. Ari kumanager zvinhu izvi. Kana ati no, it's a no. Ayo, manager wako azoramba kana ndatupa 1000 saka aramba kuti manje inini nditomanage wawo. Urona level rari kugadzira. It means munhu uyu atoona kuti Simon Mutambi is very professional. Saka pakanzi pane gig rinoda kuitwa rine ma-professionals abva kune dzimwe nyika kuda kunoperforma. Hachadedze vanhu vasina mamanager vasina kurongeka. Vanhu vaya vadedze munhu asina manager. Vanoda kuti tokumbirawo namba dzamanager wako. Okay, tokumbirawo tipe zita rako. Vobva vaenda paYouTube haupo, vobva vaenda paTikTok haupo, vobva vaenda paInstagram, whatever platforms. Hapana. Saka iwewe Facebook page rakuti rakumbona kuti ma-followers mangani tokona advertisa chinhu chedu newere hautoripo. Zita rako unomboshandisa ndiripi kwakati toda kuona mavideos ako anoposta ka haripo. Izvozvo munhu akada kuadvertisa chinhu DJ aswera achindora kumboona video rakaita anotozokutsvagai akuona. Exactly. But this man ane power nenyaya yekuti muri ikoko muri kutenderedzwa nevanhu muchitenderedza zvinhu zvedu. Saka izvozvo haufaniri kutaura sterek about yourself. Mabasa ako ngaoneke. Saka isusu tiri kuti manager anogona kugadzira zvese izvozvo maplatforms ese iwayayo. Chero asina mari anogona kutogadzira zvinhu izvozvo, angotogadzira image yekunzi CM Shumba vane imba yavari kutopedzisa kuvaka izvi kumandara padhuze naNingi. Imba yacho pastorina pane pastorina potobuda video racho riripo. Ndotozomboenda kunotaura nemudzi wemba wototi baba togona kupa $100 toda kungoti artist yoda abuda akagara apa kotoendwa kuya baba ndotoenda kuya ndosvika tonogara panze papa semakazorora ndakatozorora ndichirova tudhirindi wangu nchiti this year takatorwa kalenda redu futi regore iroro diary remashows atinoda kuita kuchando baba asi pasina kana 1 pakatonogadzirwa zvese vanhu toti munhu ari fully booked. Manza zvichigadzirwa background uri kuona level iroro zungura havazvizive. Saka tiri kuti baba tine basa kati kuti baba muri basa titeerereiwo tikuonesei nyaya idzi. Quick talk iyi DJ ndevangu vakakuudzai kuti ichange ichiitwa almost every week. Tinenge tine matopic atiri kubata akasiyana-siyana. Inini handina kuda kuuya panapa kuti nditoriwo I'm loaded guys, ndine zvinondipisa musoro. I have this information that I think if I don't share with my fellow brothers and sisters, ndinenge ndaita chivi chisingaiti. Ndoda kuti chero ndichizonzi ndafa baba, ndoda kutiwo ndigone kuzonzi but ane zvakanoedherawo kuindustry zvikatoshandiswa zvikatobatsira vamwe. Chero kusanominatwa kumanama ukaisinyaya kuti mako akavanhu vesungura aiwa izvozvo zvokuti togona kutofona vanhu vekunama chiti toda kutaura namanager tinzoti kuita sei ute nomini udai apatori namanager. Saka toda kumbotsvakawo vhidhiyo rako regore rino rawaiti haritoripo. Panongori nezvimasongo zviri paWhatsApp zvisina kana vanhu vasanyanya zvangu kundishora vanhu venga kana kuti aiwa wanotogadzirisa. Munoziva panotaurwa chinhu CM Shumba kune vanhu munhu ane njere
zvamambotaura zviya anofanira kutora mazwi mairi matatu. Zvinonzi panorayirwa vana vehurudza nherera teererawo. Kuitira kuti pari kurayirwa uyu iwe hauna anokurayira, torawo mazwi mairi matatu pane zvataurwa. Saka kune munhu ane njere anoda kunzwa, hatisi kutuka munhu, but tiri kuona kuti apa pari kudonhera papi, wari kuidonhedzera papi. We are not here to fight vanhu vesungura kana maartist. Inini hazviro ndasiya basa rekurekodha ndikafamba kuda kuwesa nguva kana kuti asena DJ wedu titaura zvinhu zvakadai. Zvinototora nguva mana. Vanhu vanenge vatoneta izvezvi vaswerera vachiita basa. Vari kuona kuti zvinhu zvitaure shungu ndedzekutoti mumwewo anogona kudzidza. Saka ndikuti pavaviriwo vanogona kunzwisisa zvandiri kutaura guys. Kana mukazvitora mukatry kuzvipractice, you will thank me later. Ndikuda kutokuudzai guys, musafamba nefungwa dzekuti azvitauriri auda kutaurisa kana auda kuchita anoziva. Baba, pamwe pacho imwe information amugona kufungidzira kuti kuda kunge kuziva sereki. Ndakaona kuti vanhu vakawanda havadi kuitaura, pamwe vacho in fact vanhu havaizive. Saka navasingazive ngavanyarara tete. Tivaudze isusu nokuti tinoita sei? Tinoziva. Thank you very much Mngoma CM Shumba wamaita basa nekutsanangura kwakanaka nekudzidzisawo vamwe vasingazivi vanoziva. So musati mabva panapa, pane vamwe vanoda kuzobatsirwawo nemi muindustry yemusic iyoyi. Pamwe mwada kukuhaya kuridzirwa gitaro, mwada kuya kustudio kugadzira music yake. So vanoda kukubatai vanokubata ipapi tisati tapendera chirongwa chedu. Alright, guys, let me be calm a bit. Because pakana tautaura nyaya idzi tinenge tine hasha tiregere. Vanoniziva vanoziva kuti CM Shumba is very calm. Zvekuti wakawanda mucomment section wangu tekuzowa kanyarara uko zvabva nekupi. Aiwa no guys, kana takutaura nezvemisambo itinorwadziwa bozi zvinondorwadza kuona vamwe vedu vachingoita kakusarongeka mazvona. Zvino pane vachadawo kurekodha guys, ndibatei panhamba dzangu dzinoti 777836180. Sezvamunongonzwa DJ wangu achitaura kuti CM Shumba yeye anowanikwa pa YouTube, CM Shumba anowanikwa pa TikTok, CM Shumba anowanikwa futi pa Facebook. Right. CM Shumba mumwechete munongonzwa achitaura. Saka this platform ndo yatiyashandisa kuti isusu vanhu vakawanda vadzidze. Chokwadi. Kwedu kuti tinyataura nezvemagitari stereki nekuridza nemusic yedu nedi panapa ndo panyange ndichitaura stereki nezvakawanda zvinofanira kudzidzwa, zvinofanira kuimprove kusungura. But ndiri producer guys, musazonitora nepamwe. Weyaiti record mangoma and antomborwadziwe, weyaiti record mangoma, mixing and mastering zvese tinotoita zvese zvakarongeka guys. Thank you so much. I love you so much. Thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Ndo chirongwa chetenge takakubatira zuva ranhasi Quick Talk pendenge ndiri kuita hurukuro na CM Shumba takandobata kusungura. Saka so nhasi chikamu chedu chechipiri tiri kudzoka zvakare muchikamu chechitatu patinenge takakubatirai futi nyaya idzodzo. Ndofunga manzwa kuti nhasi tangobata matopic, hatina kunyanya tanyatsa kupatsanura, but pengu pachingobatwa matopic ekuti apa. Saka matopic iyayo achada kuzonyatsa kutsanangurwa.